Hi, hi guys. Meet my grandma here. Dasanga nambuya. Vakatakura mutoro wavo. Vachifamba. Yes, I kuti vane makore mangani. Andambuya. Ndashamisika ino vachitane 79. Ipapa. Vachiri kutoonekera kudai. Ndabvunza kuti kuchiko chamuri kudyawo vedu vetidyewo. Mazuva ano tapera. Vakatakura katundukawo vachifamba. Ndikati ava ngatichiendai. Vati mufunge hanzi musadye sugar. Musadye raisi. Musamwe madrink. Hanzi ndozvo kuita kuti muchembere muri chiri pasi. Nongodzo kuda kamupa sakura mumunda. Sakurai musana. Hanzi sakurai mumunda. Musana usimbe. Okay, gogo. All right. I want to tell you.